Makadi mama. Makadi prophet. Murume ari kuita sei? Murume akantora mukadzi wechipiri. Second wife. Yes. Patika ndiri kuona imi ndimakabva pamba. Hongu. Saka makatobvuma kuti atore. Mutotorerwa nemumwe. Kwete, ndakabatikana. Mukabatikana. Inofunga kuti batikana uripo ini. Nokuti ukatobatikana uchibva. Alright. So kana murimi makaita kubva mega akakudzingai? Kwete. Pandakusimudzai ndatanga kuona muri a prayer warrior, kuraya munhu anonamata zvokunamata zvezvi. Munonamatira imba yenyu, mainamatira imba yenyu, maita zvese. Patiregai ndigadzirise era yacho iripo zvinake. Mazvinzwa? Hongu prophet. Nokuti ndiri kuoneswa ini pamaakuda kudzokera kumba, hasha dzenyu dzapera, murume akuti kana wakatombobva chigarirako hachada kuona. Hongu prophet. Nyaya yenyu yakanokanyika pakuti zvakatorwa mukadzi wechipiri. Makarasa faith yenyu. Saka muri kurohwa neshamu naMwari. Because ndaoneswa paine vamwe gogo vekumaraini kwenyu. Vakakupai idea vakati tunoita kuti maine nevaenda. Ndokubva manopiwa mushonga wamakapiwa. Pati unonzi chi? Munyamaradzi. Munyamaradzi. Ndiri kuoneswa ini makapiwa mushonga iwoyo mukanzi endai munomwaya mumba. Asi maini navazotsvaira. Kutsvaira kwavanoita vachiburitsa marara mumba zvaireva kuti ndokubuda kwaibva vaita mumarriage yenyu. Sure prophet. But imimi maisa mushonga uye mumba makazonokanganwa ndokubva matsvaira mega mushonga uya. Chokwadi prophet. Zvokuti kubuda kwamakaita munotomboziva kuti makabuda sei. Makatozoona kuti bengenu maoko. Sure prophet. Unaona changaipira waiti singade kutaura mazita emushonga iyi. Izvozvi ndiri busy kutuka mushonga kune mumwe atomaster zita kuda kutonoutsvaga. Kune dzimwe nyaya dzaibuda dzemumwe socialite ainzi nyaya dziri kumakotsi dzaizonzi akazenge vaenda kulodge. Pakatobuda zita relodge ipapo kutorina akatora adresi ado kutomboenda. Ndodambudziko rine vanhu. Ndosaka muchiona patinoti vanhu ipai matestimony tichiti taurai zvamakaitirwa naMwari. Because ukamira pamberi pano ukati hama dzangu inini ndaihura ini. Ndakahura kubva 1980 chakadaro kusvika nazvino. Porutodaro kuna akagara mumabhenji achitoti ei saka mudhara akanakirwa. Haazi kana kutombofunga hake kana kuti zvine njodzi. Saka vatungamiri pamunopa vanhu vatestimony pano ngavanyanye kutaura zvakazoitwa naMwari muupenyu hwavo. Kwete kutodescribe chivi namazita namazita. Vana vanotora manotsi. Kanzwa munhu achiti inene ndaiti taakudya Mwari manje. Ndaizoti ndahaya taxi. Ndaiti ndakagara mutaxi. Ndo haya imwe inoteera nebhachi rangu. Kuna mufana anongo achiti saka ndara uyu atokiya life ko. Vada kutombo experiment. So kana chipa testimony tinotaura zvaitwa naMwari. Nokuti kuna aritori busy izvozvi kutoda kuti saka akavapa mushonga ndiani ndimboito wangu aende inde ndiri keya handizotsvaira ndega. No, God forbid. Mishonga yakaipa. Makarohwa neshamu naMwari. Ndo vakatendera confusion yese. Nokuti Mwari ari kuti uri mwana wangu
ndinorwa hondo dzangu ndega muupenyu hwako. Ndakakurwira kubva kudhara hondo dzako. Wakurasa kutenda last minute. Ndikatendera kuti mukadzi wechipiri aende wabata mushonga. Unozopa testimony yako sei? Zvakadaro Jehovha vati. Ndiri kudeclare 24-hour miracle muupenyu hwako. Kana paina akakupa mushonga ukambosenza kuti iwe ubude nemistake, hapfuure Mwari. Ndiri kudeclare 24-hour miracle muupenyu hwako. Udzokere kumba kwako 24 hours zisati zapera. Nemukadzi wechipiri adzokere. Ndozvataura Jehovha. Totenda prophet. Nokuti pamwe pacho tikasaita minamato yehasha vanhu vanozoteerera zvinhu zvisina basa. Tikasaita minamato yehasha vanozofunga kuti mishonga ine power. But Jesu watinoseva ndiye ane power. There is no power in the blood of a chicken. There is no power in the blood of a goat. But there is power in the blood of Jesus. And I invite Nyadzoka. Goodness and mercy Prophet Tifredi, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet Tifredi musi wa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi wa 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi kuti munzwe zvizere. Fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.